andi Mutape munyika yangu ndakaberekerwa mamusha inini mwana wandivhiringidza handichauyi futi kudanimba ndiri kurwadziwa ndinauye kutoke kwechipiri ngaachipedza ega echindipa mari dzangu dzendahairwe kotika kubve kwamutani echindipa mari dzendahairwa navasibve kwamama wandinetsa mukomana ngakumo asi vamakuru Timothy anga aribva asati afa handisimbonetswa ndiyo asi iye haatodino kutondiona muhope mumwe endakasiroka kuda haazi kumbondiona isitineurombonia hatina chetingaita chetinotoita ngechekugadzise zvirondo zvaanhu mapazo wakauya akamama takabvuma kuti ngauye uyo wakamboti regere kuya izonga mukoma wacho wakuzi uye kudai haachai sei muchiramba muchitsvengana mazuva ake ese akapedza mazuva ake kutanga kwegore muhurumende munozviziva kutanga kwegore kubva musi wa 1 January chitaurai tomupa mazuva ari kuda tichibva kutanga kwaJanuary ndindaenda kutotanga ndichitofona ndasaifona era wamapaiki vachibvunza kuti date mazoti rini waitofona neini ndikufonera ibara tikawirana mameseji aiwa tikawirana ndizvozvo ndosaka ndikutazavaiwa tamudeimwiwi ekwataerwa nasabhuku wedu chikutukutu kuti muye kudare muno tipedze nyaya iyi sabhuku wedu neekwataerwa neekwasumburo muri yese tokusungai izvozvino tipedze dambudziko iri mai ari kurwara ngenda inini handichakuchengetesa nyaya mukuda taerwa pamusoro unyori mukunda taerwa paisunguro munomu hamubhedzi hamire tubetsere munomu hamubhedzi munomu munoyanananiswa munomu manga mwetuya kudari kwacho kumire mwana wenyu wati aasauye kudari muzozve zvinotaurirane umwe hatiri kuzvizwa mani asi hazviitira kuti amirirwe ihasi zvinanamai mukati wamai munda wamai mangwana zvinozondishupa mwana lakuru kuti munda wamayangu handi wamaiba ngowamama maiyo sai mwana wako shingirire kuti panozouya kudai kwacho mouya kuti musarane naye mutaurana zvapera ikauya kundurura futa ichatoarowanisroka solution toita sei yorowa here mari dzenyu mari handideni unondurura haimboenda kugora baba waende kotsvake kana imunu Mutape munyika mwenyu munotenda reu kuti usimambo inenge rikuzuku saurorei mayangu mwana wasauromu hapana unoende kokure gora rana munhu mwadaba saka iye unoende tamutonga egai ngeimwewo iyo yekumakuwa iyo tinomusunga tichikutonga tiude yenyu iyi yemari ine handijahambi sekretari kaningoti sisi muchidimbu pamusoro tisamanidza zvaataura ndipfungwa dzavo nemwoyo wavo adzike pasi pemwoyo wavo saka zvimwataura mudei asi kana mune vana venyu vachanatsokukunyengererai kuti mai saka munonyengerera muri mumba kwenyu asi mataura zvimataura vana eya chirikupedza ngechokuteni iye uri pabasa ndiye uri unosupply mvura inoende $15 pasina any medication mukomana iwani nakwasha nhasi tiri pano tahayamuna zvakatoka zvese izvi tichibva pana tinyasozvi urwere hwekutoteka-teka futi wanaiwo izvi tingori pano kupindwa nechana ichiziva kuti hauyi ndioroti kunokwati pamwe wanga akataura pati wanga asina saka isi tati kukumbira Mutape kuti nyaya kwete vanhu
mazwisisi handizivi ndakagona nyasa kunzwisisa here madzimai acho madzimai acho ndo anofanira kusara aine chinyi maproperties. Saka handisi kuziva kuti ava mukoma angu honde yavo ndeyei yekuti vari kumhanya vachimbunyikidza zvinhu but another spouse ichiripo but une zuva irari akamboeko waconsulta ndikachikupindurei handiyo nyaya iri kudare nyamasi yemari dzedu idzodzo. Nyaya iri kudare nyamasi uno ngeyekuti wakapfurudze stendi kuise waya kwamai avo. ndezvetimukawachokutaurwa hausiwo madzimai munda ndewababa. asi pepa iri Mutape, pepa renyu rimuchirinyora rine pandaona panenge pari clear kuratidza kuti ukazvidzadaro ukatadza kuya nyaya iyo inodini haitaurwe here haitongwe saka mukuzvidza ikoko Mutape chikumbiro chetanga tinacho ndechekuti dai anga ari pano semumangari wenyaya wanga achitogadzisa nyaya wakatadzirwa pamwe taida tichitotaura nyaya yatopera handiti ka asi haina kupera nekuda kwekuti haana kuuya asi ari kuti ndiye akatadzirwa. Saka isusu tiri kukumbira nenyaya yekuti isi tinotoda kuti nyaya ipere. Jeti ramuchaisa apa rakatinakira isusu nekuda kwekuti tinoda kuti ripere asi rinotiipira panyaya yekuti panyaya yezvikwanisiro endi mukaona ndava kuzotsika-tsika futi kuzouya zvakuita seve mukweso but isiri mukweso. Iye chekutanga chaazvidzadaro nacho ichi ngaachibhadharawo makosi ngaatipe mari dzematransport tiuye pano titaure nyaya even deti ramataura ratiro aiwa utomuona tinoita kuti awe